Nzidze kudaira kana munhu achiti rugare kwete kuimba kwenyu anokumbira munhu ari kushaura ari kuti tiende mudaro tiende kudenga kana parufu chaipo vanhu vanoimba zvinosvika kumaferiso. Haleluya. Shaura nezwi riri pamusoro-soro zvamunoita kana muchimba wana Ningirino wana Justin Beef. Shaura. Mwari muri Inopenya pauzuru asimea ungaone paunozu famba napo. Mwari muri yedu hatidzitye